Greetings. Nhasi tiri kuda kudzidza pamusoro the interpretation of Venn diagrams. Tiri kuda kutanga nema-Venn diagrams ane two subsets. So this is going to be our first Venn diagram. We have two subsets, A na B. Tiri panapa, tiri kuda ku-identify certain regions. Saka let us say mukati munomu munenge muine chii. Mukati umu munenge muina A only. And we are going to see zvatiri kureva kana chiti A only. Mukati munomu munenge muina B only. So let us shade ma-regions acho atiri kuti A only kana kuti B only. That takes us to our second Venn diagram, which is an improvement of this first Venn diagram. Two subsets A and also B. Saka kana tichiti A only, tiri kureva kuti in this region of the Venn diagram munomu ndo munenge muina A only. So this is A only. In our previous lesson pamasets, I called it A exclusive, but to tone it down kuti ive more understandable, let us call it A only. Then kana tichiti B only, tiri kurevei, this is the region of B only. Saka iyi ndo inenge chinzi chi B only. So this is very important to notice, because tikada kuwana an understanding of what is happening. Tiri kuzvoona here kuti patiri kushedha mukati mema-subsets, tiri kusiya this region of intersection. Because pakati panapa munopinda zvinhu zviri muna A zvakafanana nezvinhu zviri muna B. Munopinda ma-common elements between A and B. Ndo zviringe zvichiitika pakati apo. Saka kana tichida ngoziva zvinhu zviri muna A chete, A only, i-region yatakashedha in red. Kana tichida kuziva zvinhu zviri muna B chete, B only, i-region yatakashedha in blue. Let us now go further to our third Venn diagram. For our third Venn diagram, takuda kushedha the intersection. So this is our Venn diagram. We still have two subsets, A na B. Then takuda kushedha panapa. Patashedha apo panonzi chi? Patashedha panapa ndo panonzi A intersecting B. Kureva zvinhu zviri common between the two sets A na B. What if kana tichida kuziva kuti A union B, tinoirepresenta sei paVenn diagram? That takes us to our fourth Venn diagram. Tiri panapa we have two subsets, A and also B. Patiri kushedha pese apa mukati mema-subsets, shading everything. Ndochi zvatashedha ndo zvinorepresenta A union B. What about kunze kunoku kwema-subsets asi muri mukati meVenn diagram? Kunomborepresenta chi? Let us go to our fifth Venn diagram. Still it has two subsets like this. Then kwatiri kuda kushedha kunze kunoku tisingapinde mukati mema-subsets. So it's like this, avoiding ma-subsets altogether. Ndo kwatiri kushedha like this. Kwatashedha uku ndo munonzi muchii. This is the complement of what? A union B. So this is A union B complement. Kureva kunze kwe the union of both subsets A na B. So tapedza zvinhu zviri basic zvatofanwa kunge tichitoziva, and take note that this is what? Complement. Let us now go to the sixth Venn diagram. But tiri pano manje pa number 6. Tiri kuda kudiscussa about
a only. Saka toda kuziva kuti a only tinoirepresenta sei kana tiri pavenn diagram. Saka just to recall kuti tirangarire, remember tambodefine a only. So we had a Venn diagram with two subsets. Tikati muno matashedom ndochi ndio a only. What we now need to do is toda kuziva kuti kana tichinyora tichishandisa union, intersection, complement, kana tichinyora tichishandisa masymbols ekumasets tinoinyora sei. Manyorero atinoita ndeaya, inenge iri b complement intersecting a, b complement intersecting a. Regai tingoidrowa panapa kuti kutsanangura kwangu kunzwisisike. So this is a only. Mazvoona. Saka patiri kuti b complement tiri kureva zvinhu zvisiri muna b. You understand? Saka pakati panapa panenge pari muna b. So hatipa shade. That's b complement intersecting a. Saka this explanation might be insufficient, but let us have a proof maybe that will be sufficient. In order for us to prove zvatataura apo, what we are going to do is we are going to treat that as a question. Kuti ngatiti muexam ya question yanga yakati shade in a Venn diagram b complement intersecting a. Tinoiansa sei question iyoyo. So manzira tinoita tinoisa Venn diagram panapa. Taisa Venn diagram toisa masubsets edu a na b. Taisa masubsets edu, then toda kutanga kusheda b complement. Mashedero achaita b complement panapa because tiri kudhila neintersection. We remember kuti tinofanirwa kusheda amwe maline ari horizontal kureva kuti akarara ari flat, amwe maline ari vertical kureva kuti akamira. Saka for b complement ino ishi yatoda kusheda, ngatitei maline ari horizontal like this. Saka maline edu anosheda everything else asi haapinde muna b, including mu intersection ma b muno. Haapinde like this. This is b. Saka tiri kusheda. So tasheda kunze kwese tika avoida b. That is the complement of b. Tiri papo manje. Let us shade a. Saka a toda kumsheda nechi ne different color. Remember kana iri intersection panochekana maline kuti amwe ma horizontal amwe ma vertical. Panochekana ndo panenge paine chi? Ndo panenge paine answer yedu. Saka pakusheda a ngatishandise red. But this time takushandisa ma vertical lines. Saka a tikusheda mukati mese muno. Mukati muno. Including mu intersection because it's also part of a in as much as it's part of b. Like this. Saka manje answer yedu isusu takutsvaga pakacrossana maline. Can you see kuti maline ari kucrossana muna a muno but asiri kuzopinda kuno? Like mu region intersection hatina ma horizontal lines. Asi mu region ya a ino ishi tina ma horizontal lines ari kuchekana nema vertical lines. Saka this now proves kuti a only ndiani, because we had said a only inenge yakadai so. So a b, remember kuti a only inenge yakangodai so. Saka region ino ishi ndiyo zvakare region iri kusheda nachi yatiri kusanganisa maline panapa. So this proof proves kuti b complement intersecting a ndiyo a only. But if you come to think about it, reason around it, you see kuti it makes sense. Because tiri kuti zvese zviri kunze kwa b ngazvi intersecte na a. Saka patati zvese zviri kunze kwa b
tabva tatu eliminata ka point kanaka ke intersection tobva tati ngazvisangane na-a kunyange a achizopinda muintersection but maline aya mahorizontal hakwanisi kupinda muintersection. So I hope kuti a only tainzwisisa. Let us now do b only. Tava pa number 7 takuda kuita b only. Then b only taitsanangura kuti inenge yakadai so. We have a and b. B only iri shaded ish. Atakuda kuziva kuti manje kana tichinyora insert notation inonyorwa sei. Saka b only inonyorwa yakadai so. Tinoti a complement intersecting b. Saka a only inenge iri chi b intersecting a. Yatiri kuti a only yacho ndiyo inenge iri intersection yacho nani na b complement. Kana taku b only takuti a intercept a complement intercepting b. But let us prove kuti ndizvo here. So I want you to pause panapa and try to prove on your own. Kuprova kwacho tokutreata a complement intersecting b as a question. So I want you to answer the question. Question yacho inenge ichiti show a complement intersecting b on a Venn diagram. So I want you to answer that question. Let us now do it together. I hope my solution and yours are the same. We are going to have a Venn diagram. We are going to have two subsets, A and B. Then, toda kusheda chi A complement. A complement tinosheda sei. Apa patiashanza two different lines, horizontal and vertical. But I am choosing, for now let me choose my vertical lines for A complement. So A complement tikusheda everything else tichisiya making sure again kuti hatipindi muna A kunyangwe nemuchi intersection region because it's also part of A even though it's part of B. Saka pakushedha panapa remember kuti muna B tinomukrosa matinoavoida ndo munani muna A like this. Saka mashedhero andiri kutoita ndiwo chaiwo chaiwo hatina nguva yekuita zverula muexam. Saka ukatonzi ushedhe shedha nemaoko ako, just try to make it tidy. Okay, let us now shade B. Pakushedha B machida kushandisa ma horizontal. But remember tichishedha B tofanira kuishedha yese including nemu intersection like this. Can it be seen kuti pane cross checking kana kuti pari kucrossa malines horizontal nema vertical zvakafanana nezvataisa pamusoro panapa. This proves kuti our solution A complement intersecting B is the correct solution. So this is it. This document, I'm going to provide it to you for future reference, but this is how it's done. Let us now look at Venn diagrams with the three subsets. Our first Venn diagram is going to be like this. We have A as a subset, we have B as a subset, we have C as a subset. Tadaro manje, we want to identify A only, B only, and C only. Saka ino ish ndiyo A only. We are going to shade kuti tinyatsokuona maregions acho. Ino ish ndiyo B only. Ndo region inopinda B only. Then munomu ndo munopinda chi C only. Let us draw a second Venn diagram to then show my regions acho are shaded. Three subsets again. A, B, and C. So this is A only,
yatiri kushedha iyi. This is B only. Mukazviona tiri kungoavoida ma points of intersection anaya. And this is C only. Saka panapa we have A only. Panapa we have B only. Then panapa we have C only. So umo muri kupinda A asi zvinhu zvaA chete zvisiri kuwanikwa muna B muna C. Then umo muri kupindawo zvinhu zvaB chete zvisiri kuwanikwa munani muna A kana muna C. Then muno muri kupinda zvinhu zvaC chete zvisingawanikwe muna A kana na B. Ndosaka tiri kuavoida chi ma-points of intersection ayo. Tadaro manje, let us identify the point of intersection, the most central one. Panointersecta zvinhu zvese. So this takes us to our third Venn diagram, which has 3 subsets like this. Saka a common element inowanikwa muna A, muna B, muna C inenge iri pai pakati panapa. In set notation, pakati pacho panenge pachinzi ipo A intersecting B intersecting C. Ndo rinenge riri zita rapo. So kana tadai so, let us now look at kunze kwemasubsets uku kunenge kuchimbonzi chii. Before we look at kunze kwemasubsets, let us look at the union of all 3 subsets. That takes us to our fourth Venn diagram. We have A, we have B, we have C. Kashedha mukati muno mese like this. Mukati muno mese ndiyo inenge chinzi chi A union B union C like this. So I think this is quite understandable. Going to our fifth Venn diagram, tauda kuti kunze kwemasubsets kunenge kuchinzi chii. Kunze kunenge kuchinzi chii. So this is A, B and C. So kunze kunoku tisingapinde mukati mema subsets. Kunze kuno tikakushedha like this. Ndiyo inenge ichinzi A union B union C complement. And I think this is easy to understand also. Okay. Kana tiine 3 subsets, we have a new concept. Hatingorina A only na B only na C only. Tiine amwe ma only atoda kudhila nawo. Saka this takes us to number 6. Ndokuratidzei ma only acho atiri kudhila nawo. So A, B and C. Tiri panapa tikashedha muno munenge muchireva kuti A intersecting C only. Saka apa tiringotarisa zvinhu zviri common pakati pa A na C tisinga include zviri common pa A, B, C. I hope you understand. Tikashedha muno yava A intersecting B only. Tikashedha muno yava B intersecting C only. Saka ino ishi tirikuti B intersecting C only. Then muno umu yava chi A intersecting B only. Then umu yava chi A intersecting C only. So this is the beautiful part of having 3 subsets. We explained zvazvinoreva apo kuti tinenge tichiti isusu
tiri kungoda zvinhu zviri common pakati paset A naset C, kana kuti tingoda zvinhu zviri common pakati paset A naset B, kana kuti zvinhu zviri common pakati paset B naset C. So that will be it. So ngatitange nekudefine A intersecting B only according to set notation. Lapa number 7 tikuda kudefine A intersecting B only according to set notation. Taidraw isusu yange yakadai so, tikati A, B and C. So A intersecting B only panapa chet up, but a shade up. So let us see the definition thereof. Saka definition yacho inenge yakadai so. Tinoti C complement intersecting A intersecting B. Saka kana tida kunyora A intersecting B only, answer yacho inenge iri C complement intersecting A intersecting B. Before I explain the logic panapa, let us do a quick proof. Saka let us assume kuti tatopiwa inoita nzi tidrawe pachi pavenn diagram. Saka pavenn diagram inenge yakadai so. We have A, we have B, and we have C. So toda kutanga tashedha chi C complement. But C complement tiri kushedha everything else, ngatishandise ma vertical lines. Tiri kushedha everything else kungosara kwa C. Saka maline edu ma vertical lines anopinda anywhere and everywhere like this. Hapinde muna C. And remember, kana asingapindi muna C, hapinde zvakare muma intersection zones a C. Saka ari kupfuura nepanapa like this, then anouya kusvika orovera panapa, iro rovera pano, rovera panapa nepano, then aya chi odai so zvakare achirovera kunoku like this, orovera apo, opindawo masi achirovera apo like this. Saka tatoshedha zviri kudiwa. Let us now shade A intersecting B. Saka A intersecting B kada kuishedha in vertical lines inenge yakadai so. Iyi ndiyo A intersecting B. Tichipinda nemukati munomu, because mukati munomu handiti tadefine kuti ndi A intersecting B intersecting C. Kureva kuti mukati umu muna part of A intersecting B. Ndosaka tichimushedha. Because the intersection tikatarisa pari kucrossa malines edu pari kucoincide nepanapa. Kureva kuti this is correct. Why is it correct? C complement, zvinhu zvese zviri kunze kwa C zvakuita intercept nani na A intersecting B. Saka A intersecting B only tofanira kuziva kuti isiri mudhiri racho ra A intersecting B ndi C, tichangoiti C complement intersecting A intersecting B. Kana tadaro tinenge tatoita what is required of us. Let us go to A intersecting C only. You can try this out, pause, try and pause and see if your solution and mine are agreeing. This is number 8, A intersecting C only. Tambo draw paya paya. Takati inenge yakadai so. So we have A and B and also C. Tiri pano A intersecting C only region kanaka aka. You see? Yeah. So inenge imbori chi in set notation. Tinongoti siri mudhiri toiti B complement intersecting then zviri madhiri A intersecting C like this. And let us run a quick proof. Saka pa proof takuidraw panapa. Saka we have A, B and C like this. Then toda tanga tashedha chi B complement. Kureva kuti tiri kushedha zvinhu zvese
tichijamba B. Saka we have our straight lines like this. To shader everything, but tiri kujamba B. Saka patosvika pana B ndo patinomuavoida, torovera apo todai, torovera panapa todai, torovera apa todai, so torovera panapa todai, torovera todai. You see, like this. Then manje takuda kushedha chii? A intersecting C. Saka A intersecting C manje. Saka A intersecting C takushedha nemachi? Nema vertical lines like this. Iyi ndiyo chi? A intersecting C. Then tikatarisa point iri kusangana malines, the inner-ish. Sezvo zvakaratidzwa panapa. Kuroti our answer is correct. Let us go to B intersecting C only. Number 9, B intersecting C only. Pataimboinyora yange yakadai so. B intersecting C only. A, B and C. Saka B intersecting C only ndechi the inner-ish. Kana tichida kuinyora in set notation, tichati chisiri mudhiri A complement intersecting zviri madhiri B intersecting C complement. Then let us run a quick proof panapa. It's like this. Yebo. Our three subsets as they are in the flesh. Then totanga tashedha chi? A complement. Saka tikushedha everything tichijamba A. Saka tonorovera panapa todai apapo futi tikurovera pana A chete, pamwe pese pari kuchekwa, pamwe pese pari kugaravazwa, cheka handitika. So A tamusiya ari kunze. Tikada manje kuchishedha panapa tasananyatso kuratidza kuti chero ava tsano vari kuchekwa. Yeah. Tikada manje kuchishedha chi? B intersecting C inenge iri inner-ish. Iyi ndo inenge iri B intersecting C. Topinda mukati noti B intersecting C is part of pakati apo. Tikatarisa region iri kusangana maline edu, we can confirm kuti yakafanana. Saka our answer is correct. So we had a question I was trying to explain in a different way. In our most previous. So today is 10 April 2025. Look at our uploads are 9 April 2025. We had a question there. I tried to explain it in a different way, but I thought of this one. So this is like a universal understanding of the interpretation of Venn diagrams. Okay. So what we are going to do last is takuda kudhilana na A only. Tone kuti insert notation vanonyorwa sei. So our number 10 takuda kudhilana A only. Kuti remember kuti A only chimbori chi, tamboi drawer kumusoro uko yanga yakadai so A, B and C. So A only the munomu tisingapinde muma intersections like this. So inonyorwa sei? A only inenge iri B union C complement intersecting A. Saka A yacho iri kudiwa inonomira yega. Then the union, take note kuti it's now union not intersection. The union of B, C complement yayo. So before I explain as is our custom, say proof yacho tuone. Saka of course tirikuda kudraw apo C. Saka tinodraw sei? Tinotanga tashedha B union C complement. Kureva kuti tirikuda kushedha zvinhu zvese zviri kunze kwa B union C. Kureva kuti mumwe mese umu tichamupinda, tichaavoida B union C iyo yatiri kutoavoida apo.
and B union C. Tiri kutoiavoid apo, iyo yasara yega iyo, zvimwe zvese zviri shaded. Then manje tadaro takuda kuchishedhani A unousho. Kuti tishede A takushandisa chi hozi intersection takushandisa chi ma horizontal awo, but A remember inenge ichiincluda nema intersection zones awo, so chinogumira pairi A. Saka pari kucrossa malines edu mukatarisisa pari kuenderana na A ari pamusoro apo, kureva kuti our answer is correct. Ain't it beautiful? Mathematics is a beautiful language. Okay, number 11, B only. Chimbozamawo B only shamwari yangu. Zama B only. So tiri number 11, B only. Tamboinyora B only kuitira kuti irangarire. Tanyora yakadai so, like this. Then sub B only in the inner-ish, like this. Okay, saka set notation inonyorwa sei? Tinoti zvisiri mudhiri A union C complement intersecting chiri mudhiri B. Ngatitei proof yacho toni. Proof yakadai so. So we have A, we have B, and C. Ngatinyorei A union C complement. So A union C complement tikushedha zvimwe zvese izvi tichingosiya A union C. Saka unokuroverapo. So A union C yosara iri pamhene like this. Then tozoenda tonoshedhani B nema lines akarara so, tichipinda noumo B yese taishedha. Pari kusangana malines apo pari kuenderana nezvataisa pamusoro apo, kureva kuti our answer is correct. Our last one, number 12, C only. Tamboiratidza kuti yanga yakaita sei C only. So A, B. Saka if you mukangozvibata izvi hapana question yekushedha mukati umu inozombokunetsa kunyepa. Tatobata everything. Questions anouya akati shade A only, shade A intersection B only, blah blah blah. Tatobata everything chinobvunzwa. So C only nde inoi. Okay. Then kana takunyora pasi zvisiri mudhiri A union B complement intersecting zviri mudhiri, tinoiprova sei? Kare kwangu ndaibva ndatongosiyira ipapa ndoti wozoproofa wega, ndakuenda pangu ndasakura ndazunza. So A, B, and C. So toda tanga taisa the complement of A union B, kureva kuti tichashedha kumwe kwesoko tichisiya A union B. Andirika. Saka kumwe kwese tichakushedha kunoko tichingosiya A union B. Okay. Then tadaro manje takufangwa kudi kushedha C. Saka C takumushedha ne ma horizontal lines, so tichinopinda futi nemuno. Then tikatarisa pari kucrossa ma lines apa pari kuenderana nepanapa, kureva kuti our answer is correct. So basically this is what I wanted to teach you, the interpretation of Venn diagrams. I hope I did justice pakukudzidzisai and I hope you understood. But if you did not, you can ask in the comments and I'll try to tend to your questions. But if you rather want to ask privately, or you are in need of extra lessons, exam coaching, tutoring sessions, you can get to me on this number 710469150, and it's on WhatsApp.
then we can help each other from there. Otherwise, thank you and take care.